Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Sangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Ndovimba mumazuva akati kuti takauya kuno kuMount Darwin kunonzi kwakaJokoto, uko kwatakasangana naSisikesi vaititsanangurirawo nhoroondo yavakasangana nayo yakazosvika pakuti vakuware pamuviri wavo. Ndovimba tabva kunoku kune vamwewo vakatireka tibatsire, vakavatsvagira wheelchair, vakati semunhukadzi anenge aine mabasa waanoda kuzviitira pakati pemusha. Takauya tikavasvitsa wheelchair iyoyo. Asi nhasi sekuvimbika kwamakaita mhuri yeZimbabwe nerudo rwamuinaro, kune vamwe vati regai tivatsvagirewo makumbo. Saka tatirega tidzokere futi kuMount Darwin tinovasvitsa chipo chemakumbo atatambidzwa kuti endai munotisvitsirawo kuna Sisikesi, pamwe chete nezvimwe zvavanodawo kuti vange vachikwanisa kushandisa mukati memusha. Saka tasumuka takananga kuMount Darwin kuti tivatambidze chipo chavo. Regai tisangane naSisikesi tivasvitse chipo chabva kwamuri mhuri yeZimbabwe. Saka waiswere sei kuno? Kuna kukuru zvaiti. Aiwa, tutenda Mwari. Takambouya zvikanzi Sisikesi wabuda. Tisingaziva vaenda kupi, tikati regai tiona tinozodzoka. Taitomboedza kufona asi foni yainetsa. Apa pavano vakanga vati isusu tawanawo wheelchair, regai titase tibatsire. Patangoti regai tiendese sekuita sekuuya kwazvaita. Zvisinei patasvika hedu panga pasina vanhu, tazongotaura nasekuru tikati munozongovaudza kuti ndo zvatawana panguva ino zvabvawo kune vane mwoyo wakanaka, vati rega ndibatsire Sisikesi kuti pakufambawo panobatsirika. Ndizvozvo. Sekudzoka kwataita futi, ngaona tadzoka maudza kuti hapane zvinenge zvaita zvawanika. Saka nhasi tauya nebhegi iri nesaga. Saka bhegi sekuru sekutaura kwavanga vakaita, vanga vakati dai zvagoneka Sisikesi vawanirwa ma-artificial legs. Saka kune akanzwawo akati ini rega ndichase nditsvage mashoko acho. Saka ndo atauya nawo nhasi. Saka harimo ese national rimwe mumu.
Munoti muronzwa sei kana mune mashoko wekuda kutenda kune hama yata rega ndibatsire wesisikesi? Ndikunzwa kufara zvisingaite kune akwanisawo kuisa rubatsiro rwake pakundiwanisa makumba. Ndinongoti Mwari ngaawedzere pane paatapudza ipapo, zvisaperera kwandiri chete kana kune vamwe vanenge vasangana nematambudziko akasafanana newayo. Ndoda kungotenda kuti ngaazowanikawo vachinobatsirawo vanhu. Ndikunzwa kufara zvisingaite nasingambotarisira kuti nichatosvika pakubatsirika kudai. Ndaingoti zvikangopererawo mukuita sei kungotsanangura dambudziko rangu. Zvino nhasi ndikunzwa kufara. Aiwa, tinotenda sisikesi. Saka mubhegi umu mune dzimwe nhumbi dzekushandisa, asi chandinoda kunyanya kuratidzai masocks aya. Saka ainzi ndo amunopfeka kunoko, musati mapfeka makumbo aya. Saka kana mapfeka socks renyu iri mapfeka makumbo aya, munozokwidza batai masocks acho, munozokwidza chimwechi choka chava chovhara kusvika kunoko. But ndotanga maisa masocks aya kuti musarwadziwa futi umo. Saka kana mukasashandisa masocks waya pane chimwechi. Kana musina kuisa masocks ichi chaunongochipfeka chinokurega panapo sezvizvi. Mufeka panapo, saka ibvi renyu rinenge riri papi apa. Mufeka nemakumbo achona. Saka mune zvimwewo zvinhu zvaiswa kunza sisikesi ngavanobatsirikawo vaita sei vashandise, kusanganisira nebhegi rachona nesaga iroro. Mune zvimwe zvirimo, asi chatakanyofambira kuti tikugamuchidzei zvinhu zvabva kune vanhu vata rega tibatsirowani sisikesi. Ndofunga vanzwa muchitenda. Ndisingazive sisikesi kana paine zvimwe zvamunonzwa kuti dai iko zvino ndawana chakati nechakati nechakati, upenyu hwangu hunondiitira zvakanaka. Pari zvino apa ndonzwa kufara nemakumbo yaya, nokuti ndodambudziko rakanyanya kukura pakufamba ipapa. Zvimwe zvese ndakaona makumbo aya ndokwanisa kuvavarira kufamba ndichiedza kubatawo. Ipapa ndikunzwa kufara. Tiri kuno kuzvidu kumaruzevho, vamwe vanonzwawo mwoyo vanenge vachinge vachitibatsira chirarama zvakadaro, asi pamakumbo ipopo ndopandoda kutenda zvikurusa kuti ndodambudziko hombe ndanga chinyanya kuchema naro nekushungurudzika muupenyu hwangu kuti ndichazorarama sei. Ati ndinoona seipapa kuti zvinenge zvaanani chokwadi. Ndongoramba kutenda ndokutenda ndokuda pandikunyanya kuti ndikunzwa kufara zvisingaite. Nemi vacho munoita kuti basa iro riende kumberi. Ndinokutenda ichosi kuti dai maramba makadaro mwoyo wenyu Mwari vakukomborerei. Ndatenda zvangu. Pandapedzisira kubva kunoko ndichitaura nasekuru, vakanyanyotsokodzera pfungwa yekuti chimwe chinoda kubatsirwa sisikesi nacho chikafu. Chokwadi. Uyezve vane vana vavari kugara navo vanoda kuenda kuchikoro. Ndisingazive kuti pasovharwa chikoro apa vangu vari kuenda kuchikoro here, kana vanga vasiri, chii chiri kudiwa kuti vana ava vatange futi kuenda kuchikoro? Pari zvino zvivana vanga vari kuenda kuchikoro. Kuchikoro nechikafu ichocho kune vanenge vakwanisawo kungowanawo pashoma pavanenge wawanawo chikafu nesipo zvezvimwe zvinenge zvichidiwa. Vana kuchikoro zvavo vakuenda. Ndofunga kuti maybe pamwe mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti kuchikoro kunodiwa mafizi. Zvichida pamwe panovhurwa kuti zvikoro pane zvinhu zvakaita kunge mabhuku zvinenge zvichidiwa. Ndezvipi zvamunoona kuti zvinenge zvichidiwa mutsanangurire mhuri yeZimbabwe kana ari mafizi, kuti mafizi ava anoita mamari. Zvichida pane vamwewo vanoti inini hangu handina kukwanisa kuendesa makumba, asi rega ndiita sei
ndibatsirwa kana nemari yechikoro. Chokwadi pachikoro ipapo pane vamwe vacho pane mumwe 1 anga asati akuenda nekuti akashayiwa mari ane 4 years kuti vanotanga kuenda ECD. Kuchikoro kwacho kunodiwa $25 naivo vanoenda vacho vanobhadhara $25 nemabhuku nemapeni nemapencil nemakafa. Kune nguva anenge akwanisawo kubatsira naizvozvo ndozvimwe zvezvimwe zvandiri kuda kuti ndibatsire nazvo. Ndikuona futi nhasi denga rinenge rakagumbuka. Pandapedzisira futi kubva kuno kusekuru vaitaura vachiti dai zvagoneka futi siskesi vabatsirwa nekugadzirirwa imba yavo zvakanaka nekuti inopinda mvura. Uye chimwe futi chavakatsanangura ndechekuti pekurara panenge paakunetsa nekuti mumba munenge mapinda mvura. Chokwadi muno macho mandirimo munondoma ndinorara ndiyo imba yangu yekurara. Kana kuchinaya munonaya nepasiwo pamukungoona pane ivhu apa ndinotambudzika kuti kana pauyewo vanhu ndovati ndipewo zvimadhaga zvokuti ndikwanise kuisa pasi apa semunhu unoita zvekukambaira ndinoita guruva dhasi ndikukumbirawo kuti dei pakwanisawo kuwana ndibatsirewo nemasamende ndigone kuisirwa flow mumba ndinorara. Kana anokwanisawo kuwana angave marata zvawo nekuti imba yacho inonaya handizoti yakapfirirwa sei. Kana kuna vanokwanisawo kundibatsira kana nemai muchiti marata anokwana kusvika kana 15 kana 10 kuitira kuti ndikwanise kurarawo pakanaka nekuti kana kuchinaya zvishawa munonaya ndinotenda pakona apa ndikauyawo nesaidi ndinouya neikoko. Saka ndorimwe dambudziko rekuti pandinogara chaipo hapana kuita zvakanaka. Aiwa tinotenda rege ndimbodena sekuru apa vatitsika. Sekuru makasimba. Ndinofara ngweni. Aiwa ndiri kuzviona kuti uri kufara. Wakadairwa kamunamata. Munamata aiwa ndiko zvona munamata wakadairwa. Munamata wakadairwa asi ndazongeta dambudziko rekuti ndazotinonoki. Ndasira mumwe munofona ndichiita zvemombe. Saka chero ndinonotsemura. Saka munhu iye anokwanisa kundi atenda zvakanaka. Aiwa hazvina mhosva chakakosha ndechoti muripo panzvimbo. Pane vamwewo vatarega tibatsire nhasi isi skesi nemakumbo avaitaura aya. Ndibatirwa kuti aiwa excellent aiwa ndotenda tinotenda muri yeZimbabwe aiwa totenda sure. Saka makumbo ndo atauya nawo muzuva ranhasi ese aripo. Rimwe racho iri hameno kana mune mashoko ekutenda kune vatibatsira kuti makumbo awanike. Ndisingazivi hangu kuti pane munhu here atiiso ari 1 kana kuti vangu mabatanidza ndisingaiso ndotenda ndichiziva kuti zvakamira sei. Ariko ati aiwa ini ndingaita sei iye wachitaifana kumutaura nezitawo kuti Mwari amuropafadze zviende mberi ndizvozvo. Saka manje zvazvinoita manje vanhu mwe vakanaka manje havadi kudi vazikanwa vanongoti aiwa ngoendesai atitika aiwa zvisine hafu. Ndinotenda hangu handine mashoko zvamwe ndikagona kunge ndichitaura pamusoro pezvo ichokwadi. Right. Saka so far semunhu angatinonoke kusvika panzvimbo ndikuda kutenda Mr. Wesere vauya neprogramu yavakatanga yekubatsira muzukuru wangu anonzi Kesi akadamburwa makumbo nemaoko. Nazvino vakamboti uyei nechimwe chikamu nhasi unovadzokazve vauya nemakumbo yekubatsira muzukuru wangu kuti agone kufamba kubva papoint A kusvika papoint B. Kune vese vakwanisa kudira ruoko rwokubatsira kune muzukuru wangu ndinongozvitenda muna Jesu Kristu kuti dai Mwari avaropafadza avatungamira avawedzera nemhuri dzavo dzikukwanisa kunge dzichiwedzerwa makomborero. Ndokutenda kwandinako nemiwo Mr. Wesere naMr. Elizabeth ndiri kutendai nerudo rwamuinarwo rwokutsunga kudzoka ruviri rutatu muchiona nekuona kwamaita nokuona kwamakaita situation yepamba pakanyemba. Ndinongokutendai zvikurusa dai Mwari angokutungamira mukati mokufamba mukati mengoro dzomoto mamunopesana nevakasiyana siyana Mwari achingokunzvengesaiwo mutsaona. Ndinotenda hangu. Aiwa tinotenda sekuru. Zvakadaro futi sekuru ndimi munogara padhuze nemhuri. Pane zvimwe here zvamunofila kuti dai mhuri yachikwanawo chakati nechakati nechakati inobatsirika zvikuru sei takatarisa pane vana vanoda kuenda kuchikoro vanoda mafees vanoda chii ndezvipi zvimwe zvamunoona kunge zvikawanika
upenyu hwepamba pavakanyemba zvinoita zvakanaka. Right, zvakadaro ndichatidzokei kumashure. Nyaya iripo ndeyekuti musikana uyu ndachitokumbira kuri ruzhinji rweZimbabwe sekubatsira kwavari kuita semunhu asisinawo kunyatsoti chikiti pamiri wake pakawanikwa mari anokwanisa kuvhurawo kana katuckshop zvakeni kokuwanawo kutenderedzawo achiwanawo zvidiki zvishoma kana achina unohodha anotumira umwe munhu ane rudo netsitsi achiva ari munhu anoshanda ari pakatuckshop kokuti anenge achitengesawo zvimwe zvinhu each and every time achikwanisa anga achibatsirawo mukati memhuri dzowo kwake naye anogona kubatsirikawo pastress mukufunga nokuti nguva zhinji ipopa pakatondodza kuti akatobatwa BP. Saka izvo zvinodzoka zvoti zvinokonzereswa nekuda kwokuti kwokushayiwa asi kuti pakagona kuwanikwa rubatsiro rwokuti vanogona kuti batsirawo nemari anogona kuvhurawo tuckshop yokuti agone kubatsirika mhuri yake inogona kubatsirikawo mushure maizvozvo. Saizvo somamiri akazvikaita funga pana pamba mukupaona imba iyi mundoiona inojusha isurudzo kana akutorara anotorara pakona kana akutofuga magumbezi odiya gumbezi chipepa pamusoro pemagumbezi hapasisina anobatsira baba naamai vakashayika. Saka ndinongoti naizvozvo dai Mwari vangoita saizvozvo vagona kupfeka mukati mevanhu vari kugona kubatsira vasundaidzwa zvakare. Ndinotenda hangu Mr. Wesere. Aiwa, tinotenda. Takatarisana nemba. Chiri kudiwa kuti imba igadzirwe isanaye parodiwa chii? Chokutanga kuti imba isanaye dai paiwanikwawo marata. Ikawanikwawo marata imba yacho yeplastwa because ikangovakwa nevhu panenge pachidikana marata samendi iyoyo plastwa poiswawo floor zvinogona kubatsira semunhu asikagoni kudzira zvezve asina zvigunwe. Hapana anofunga mungoona kuti ibvukuche pane pachidawo floor kuti kana iri floor anogona ngomopawo zvinogona kumubatsirawo sekubatsira kwamuri kuita ikoko paupenyu hwake. Tinotenda chokwadi. Ndovimba last time patakabva imwe nyaya yamakataura yevanye chikafu kuti chikafu kuno kuchikunetsa iko zvino zvakamira sei? Right, ndipo pana ndatopaposa futi zvakare. So akandiudza muzukuru ndikasvika one of the days kana kusvika kwamaitawo anowanzosungikana kana kushinga kwachena kana kuti kubuda kuzuva kuti ndinobikeko chokubika chacho hapana. Handiti hapana chokuti angagona kuti anodaiwo dai unzi pane pachiwanikawo zvidiki zvishoma dai unzi mari iyo inenge yawanika akawanawo kabhizinesi kaanoita pakawanikwawo vanokwanisa kuofawo mari yechikafu vachikwanisa kubatsirawo serudo irworuru ndoda kuhutenda zvikurusa zvinoita kuti uyu kauka ange ari munhu ari nani. Tarisai murume wake chaichai akamuramba nekuda kwokuti akadamurwa makumbo hapasisina communication hapasisina rudo. Saka isuwo hama dzacho tiri padyo saizvozvizvi ndichitopota chingodaiwo asi hatinawo zvakati tsvikiti. Saka nerudo rwamuinarwo Mr. Wesere nasisi Elizabeth ndiko kutendai kuti dai maramba makadaro Mwari vakutungamirirei zvapfuurira mberi. Aiwa, tinotenda. Ndofunga mubhegi umu mune zvimwe zvanzi hasisi kesi ngavaende vanoita sei vanoshandisa. Ndafara kuti imba yese yabva yaita sei yazara zvichida pamwe nerimwe nguva munofanira kunge muchibatsira sisikesi kupfeka makumbo avo. Saka mukapfekedza panapo ndo panopinda gumbo panapo handiti. Asi musati mawapfekedza gumbo iri pane masokisi ayo ari pazasi penyaya ndo avanofanira kuchanda vapfeka kuno uchipfeka gumbo iri. Apa ndipo magona paira. Aiwa, wanyapfidze. Tinotenda mburi yeZimbabwe yaita sei yatayo rikachita sei tibatsire. Saka kana vapfeka panapo vanobva vakwidza chino chichi. Kuya kumusoro beso. Chinofanira kutangira izvoita ichi. Ndio mapfekerwa anoita sei anoitwa. Asi kana kuri masokisi aitakure unovapfekedza chinechi. Saka apa paneseko apa panonangana nebvi motopina muchipfekedza gumbo mobva makwidza futi excellent. Uri kunzwawo sei muzukuru? Rega kudaro kai. Handiti? Ndikutoita mapapiro chaiwo. Ndikutoita mapapiro chaiwo zvokuti ndikutendai Mr. Wesere. Aiwa, nekutitsvagirawo vanogona kutibatsirawo nekuisa pamhepo ipapo
ibasa hombe ramuri kubata. Hamusi kuitira kesi chete asi kutoti muri kuitira nyika yese. Ndizvozvo. Ndinotenda hangu. Tinotenda sekuru. Ndovimba naiwo sisikesi wachona ndanditomuvadena ndikati last time ndakakushaya manje zvino ndichakubata here. Alright. Alright. Aiwa apa chene. Ndinovimba kuti vanobatsirikawo. Ndofunga patasvika tataona vari mumunda. Iko zvinezvi vanenge vakwanisawo kuitawo move around vachitawo zvavanenge vachida kuita semunhu ari pamusha. Zvasiyana nepaya pekuti vane vachimirira kuti mwana ngauya azodai mwana azouya aite zvakati. Vanenge vakwanisawo zvavanokwanisawo vanenge vakuita sei. Aiwa tinongoda kutenda sekuru ndisingaziviwo sisikesi kana vaine mashoko ekupedzisira zvichida kuti kana vane zvimwe zvavanofunga kuti ndanga ndasiyirira zvavanoda kutaura nemhuri yeZimbabwe. Ndina zvangu zvatinayo yandataura yayo. Aiwa tinotenda ameno sekuru kana muda kututsira. Aiwa kututsira ndikoko ndingosimbisa panhau yokuti awanika business. Handitika pakawanika mari pakangodzi pawanikwa mari ishoma iyoyo mari inotangira pasenti. Ndizvozvo. Anokwanisa kana kutengesa masaga chaiko. Handitika kutengesa airtime chaiko. Any business anokwanisa kuitawo achikwanisa kunge achiraramawo. Ndo pandiriwo ipapo. Anokwanisa panokwanisa kuonawo kana kamari kechikafu kaye. Handiti vanenge vabatsira kavanhu anenge akuwanawo kamari kechikafu kaye atengawo kanenge ashuvirawo pamwoyo. Ndizvozvo. Zvinobva zvamusunungurawo iye pakuchengetawo mhuri iyoyo kwake. Naiwo mwoyo wake unobva anokwanisa kuraramawo makore anenge akati wandei bhozi anenge asina stress dzakanyanya. Ndizvozvo. Ndinotenda hangu naizvozvo. Aiwa ndinoda kutenda. Ndinofunga ndisati ndapendera musaga une zvimwe zvamusisikesi aida sevashandisi. Ndobatsirikawo nevana pamusha iyo. Ndizvozvo. Aiwa ndotenda chaizvo. Ndaona muno zvizhinji. Ndaona muno zvizhinji zvokuti chatotanga tatambozvirova mutana. Aiwa ndizvozvo. Aiwa ndotenda. Sisi Elizabeth ndiri kukutendai. Tinotenda sekuru. Ichokwadi nerudo irworwo ndokukutendai. Aiwa tinotenda sekuru. Ndinoziva hangu kuti hamusi kuitira isusu chete asi mukabata Zimbabwe yese ezewo. Ndotenda naizvozvo. Aiwa tinotenda sekuru. Ichokwadi. Ataenda kuchinjirawo. Aiwa wenyu apa. Wamunoonekwa. Mwaswera makadizve nyuva. Aiwa tiri Mr. Weseri naye. Makadizve Mr. Weseri. Tiripo makadii Tiripo. Tiripo zvedu. Sisi makadizve. Tiripo mgomo makadii. Fara zvino mawiri amaita. Last time unofunga ndakamboita kunge ndaifunga kuti vanhu vaya vanongotengesa mapepa chete vachingotora nawo. Ndizvo ndaifunga last time pamakauya. Aiwa ndizvo. Ndikazonzwa kuti vaya newheelchair vanhu vaya. Ndakadzoka ndikati alright. Paipa vanhu vangati vatoright vantori kunorubatsiro. Ndaifunga kuti vanhu vengomwaya chete kuti zvaitika uku zvaitika uku. Asi apa ndiri kunzwa kufara nezvamatiitira mufungo. Aiwa tinotenda. Mwari akuropafadzei. Aiwa tinotenda. Maita basa chaizvo. Tinotenda. Naidi yakawanda. Maita basa. Aiwa tinotenda. Hai nendoda zvangu kutenda nerudo rwamukubatsira wanzodzi yangu iyi. Ndofunga zvaatori izvi muri tiri kungozviona tese. Atete. Pavuchaipo pai makabatsira zvikuru. Inini wacho ndini hanzvadzi yake nditori kujeri wewe kunzi adai. Ndizvozvo. Ndiplay wacho kanyemba. Alright. Ndiriko kwekujeri handete. Ndaitonzwa shungu dzokuti ko hanzvadzi yangu achachengetwa sei. But ndikutoona izvozvo izvo. Kubatsira kwacho kutoripo zvishuwa. Notenda sterei. Handete. Nasisiwa maita basa maita Aiwa tinoda kutendawo nemimbe tinozinzwisisa nekuti matinofamba vanhu vazhinji vanongofunga kuti ndivaya vauya kuzotora nyaya yaitika pamba pedu kungoita sei. Ende shuwa mashoko yakatombofa kuti vanhu vaiva vana basa rese vaiva ndio makuru vamwe vatakotoshimbisa mwoyo ndikataiwa ndikataya kuti tapa futi saka pende kaita ngenda confuse so asaiwa pantu kuona ruwa mwenawo
aiwa tinosangana nazvo ndokushanda kwacho nevanhu. Isu tikasvikawo panzvimbo chishuwo chedu chinenge chiri kuti patasvika pange paine musiyano wepatanga tisati tauya nepatazosvika panzvimbo. Saka kana fanike zvichifamba so nesuwo tinotonzwawo kufara kuti at least patinotaura nemhuri yeZimbabwe inoita se inotinzwawo, inoonawo matambudziko atinenge tichisangana nawo mukufamba. Saka aiwa hazvina mhosva. Ndafara bere. Fara zvokuti hazvisiba. Fara chaizvo. Ndafara futi ndabva ndasangana namukoma Cleo iyi ndaingonzwa kuti vakabva vatorwa nemwana wacho. Aiwa kana tichikuona isu tinonzwa kufara nekuti chitiko chakaitika chitiko chinorwadza chekuti unonzwanzi mukomana aenda asi baba vane mashoko mamwe vakasiya vaita sei vataura zvinhu zvinoita sei zvinorwadza. Ndisingazive kuti pari zvinhu nyaya dzachona dzakapera. Tichingoshedzwa kumapurisa ikoko. Nezuro ndakatobva ikoko padotita. Asi apa vati hanzi ndoda kutaura nemusomanda. Ndizvozvo. Somanda kusera mangwana. Ndizvozvo. Handizivi kuti kunenge kwakamira usiku. Pamwe tinozaliriwa kana kuti todzoka meno. Ayo isusu chatinoshanda nacho rutendo neminamato. Sekuonana kwataita ikoko tinongova nerutendo rwekuti Mwari achiita sekuda kwake. Mwari ndiye anoziva zvese sekufamba kwazvakaita kwazvakaita ende ndiye mumiriri mukuru. Saka tinongoramba tidzokera kwaari kuti Mwari ndimi munoziva mafambiro akaita nyaya. Inini handina mhaka. Voenda iwo unokumiririrai kusvika nyaya dzacho dzaita dzapera. Saka tinotofara nekuti vamwe izvezvi zvidai murongwanzananzi ari kunzi rimandi arimo mukati, ari kunzi rimandi. Asi kana tatombokuonai so matombobengenuka pambofura mhepo toti Mwari ari kuita sekuda kwake. Handicharamba ndichiunetsa hangu kuda kunzwisisa kuti zviri kufamba sei sekuti nyaya dzacho dzichiri dzichiri kumapurisa, asi kuonana kwataita ikoko Mwari ane chinamo. Aiwa tinotenda. Mafara here ndafara shamwari. Ndafara zvokuti ndikuvhaira mumwoyo mangu. Muunzwa kufara mwoyo Singaite. Aiwa tikuzviona kuti sekuru vafara. Ndafara ini ndafara misa wese ini ndafara. Aiwa inini chazvinondifara. Ndafara zvokutika. Ndibaba. When's last time wakavenika kudhauta? Baba tinofambira oza mashoko iwayo ka uya akataurawo. Pane vamwe futi vakazonga vakutaura mamwe mashoko asingaiti. Yangu kuti ndakatombokona yati vanani because aiudzwa tisu vari dzini. Inini ndaiwanzirwa mashoko shamwanda kutaurira. Ndikati inini kati inini shamarika zvazvikati ndizvoti handigoni kubloka munhu ana kuvhara munhu. Ndizvozvo. Chakaita kuti zvinhu zvisvike pakudaroka tizivane nevanhu iwe ndiMwari. Ndizvozvo. Handika? Ava ndovakatanga ndifonera ava ndimi katanga ndifonera first day. Ava kazondifona ndiri kugadheni futi uko. Ndikati ndo ndichamira sekumira wandikangoita panyaya yemukomana uyu. Zvandikaona nezvanopupura. Kana vachindisunga kuti wataurira izvozvo kana zvichisungisa ndinoenda naye. Nokuti inini zvandikaona. Saka ndichavanyadzisa vamwe vacho. So vachanyara bozi haimimi sekuri imi muzodai imimi munhu vanhu vabva kune dhiziri ravo manzwaka fiyo haisiyenyu vakunzvekana netsaona mumugwagwa ndikati inini hangu inini ndiseki uyu ihama yangu hamusingoramba muchitifomo here ndikati aiwa zvazvinoita ndemwache ingatounziwa because waiudziwa but manje unokotaura kuinjini unouka kana paunotaura uyo kana kuti injini inoika inodzoka yofunga kufunga unofana kutowanika aiwa tinozinzwisisa nokunzwisa nokuona nezviripo izvi ndanzwa kunyara asi kunyara kwangu wazongoti sangana navo vanhu venyu chokwadi kana munhu achikupura chokwadi chakaiwarira yatowanziwa kazvinzi aiwa
Wewe ndio makuwa wewe. Manje za chigweche. Aiwa kana nesu totoda kutenda nemutse kutaura kwandaita kuti zvinhu zvatinosangana nazvo nguva nenguva kana muchinge machanyira vanhu vanenge vaita matambudziko asi chikuru chanoda kutenda Iwe ndiri mwegumbo toninyesa uliona yamanga muinayo nekuti vamwe vakaona tanyarara vanofunga kuti ano vanhu vai vakangoya bva vatora ukona nyanga nisalo yakatakishopu iri uri pakatakishopu ungataza kutenderera pakatakishopu uchienda uchipawo ukatadzi unogona ngamuzoko tasaone zvawaiti vanhu vanhu ivo kuti vabatsire ndivava dai pasina vanhu ivova zvaingorova zvakadaro saka vanhu vokutanga kuti ndivova handitika ndivova nechimuti vasokosa kumadhonazi kana kuti kune vanotsitsi nerudo kuti zvinosvika pakudai havasi vose vanodai shamwari koza mumwe munhu awana dzimwe hama dzakaremara kumusha kwavo vanozviendesa kumusha kwavo asi vaona zvakakodzera kuti no ndiketibatsira hama yedu iri kumaondaro inonzi kesi koza nini mwana vazotaita kuti aita kusoweka vakasvika pakutaura kuti handikadzokeri panapa tigeti drive tiri kwainaye tikazoramba pevheni paya tichiuya kunoko ndipanesangana mamwe mavhauga wedzipo pa saka ndainzwa kurwadziwa so ndikati so vamwano pati pamwe pakanifondera papa Mr. Wese tisanganewo ndakati chitora mukomana ndikaita kuti vanogona kuti baba po akapiwa 1000 ndobva vaja vachiita kubatsira uyu ndakazviitira kuti ini noda zvinhu zvifambe zviri straight saka ndakanchitora hanzvadzi yangu ngati tiende kumiri shuwa ndiyakazokudzosaiwo kumiri kuyanga tichida zvinhu zviri perfect seupefect wamuinawo saka Mr. Wesere naElizabeth ndiri kufara zvokuti dai maione mavhaita ndichita moyo mangu yari kundifadza muchiona muzukuru wangu yaripo akadzoka uyu ukupomewa mhosa yesiriyo inini kana kujiri kwacho kunzi unaenda nemunhu akutaura zvinhu zvokuti handi ndinoenda noda kuti ndikaona zvandikaona ndizvozvo saka chokwadi chaonacho chamuina chamufamba nacho ichika nesu tichachiparidzira kune vamwe vasati vaziva kuti mune vanhu vakaita sei ndotenda hangu aiwa tinotenda mwari rudo wakadiwa butsu yawisakadze muzukuru hawisakadze shamwari kunyange wakaremara zvako shamwarika but apa pane rimwe bandiko hombe amuchiro zvinhu zvekuti tinotoda kutenda mwari nazvo kuti at least vavhurira sesikesi mukana kuti vaita vabatsirwe sure aiwa munhu anotaura shuwa ini ngapai mazwi aende toona toti ndaipendezwainakuna asapo manje zvaakuchinyadzisa ende zvaakufadza kunyara nokufara zvese zvinosangana muzita rababa neromwanakomana neromweya mutsvene ishe tenzi baba tinouya pamberi peuso hwenyu baba nechipo cherutendo toda kungokutendai nechipo cheupenyu mwanakomana waMwari kumuka nyama nemweya zviri pamwe Jehovha hakusi kugona kwedu asi kunongova kugona kwenyu toda kukutendai zvakare Jehovha nechiitiko chaitika pamusha uno wavakanyemba ishe Jesu Kristu baba hakusi kugona kwedu Jehovha asi tinongoona ruoko rwenyu rwamatambanudza mwanakomana waMwari bhaibheri renyu dzvene Jehovha rakataura rikati ruoko rwenyu haruna kupfupikiswa ndimi munoziva Jehovha zvishuvo zvemumwe nemumwe zvinenge zviri pakati pemoyo mwanakomana waMwari asi Jehovha kana tichifambira chiitiko chakaita saichino Jehovha tinongotenda mwanakomana waMwari nekuti tinenge tichiona kubata kwenyu mwanakomana waMwari mbiri nengoni ngazvikodzorerwa kwamuri mwanakomana waMwari nekuti muri Mwari akatendeka muri Mwari asinganyadzisi Jehovha sekutaura kuri kuitwa mukati meinoyo imba Jehovha vamwe vaiva nemashoko Jehovha ekuti zvichabatsira here zvaitika izvi asi nhasi mwanakomana waMwari tinongotenda nekuti matipa mhinduro kwavari mwanakomana waMwari mabata nemutoo unoshamisa mwanakomana waMwari tinongonamatira nyasha dzenyu Jehovha kuti dzisare dziri pane inoimba Jehovha tinamatirawo namukoma Clay vari kuti nyaya dzavo dzichiri kumapurisa asi mwanakomana waMwari tinoziva kuti imimi ndimi mumiririri asingakundikani Jehovha chamataura Jehovha ndicho chinoitika mwanakomana waMwari we pray ishe Jesu Kristu baba that you align their lives Jehovah to your perfect will mwanakomana waMwari sekuda kwenyu Jehovha ngazvisadzikiswe mukati meuno musha mwanakomana waMwari
toda kungokutendai nepatiri kusumuka Baba mukati meinoimba Mwanakomana waMwari. Sarai navo Ishe Jesu Kristu Baba, vabvumbamirei ruoko rwenyu rwerudyi, muvaitire zvese Jehovha zvavanoda mukati memwoyo yavo Mwanakomana waMwari, kuti Mwanakomana waMwari mbiri nengoni zvirambe zvichidzorerwa muzita renyu Jehovha. Nepatichasumukawo Jehovha tichipinda mukati memugwagwa Mwanakomana waMwari, fambai nesu Jehovha. Batai mavhiri emota Mwanakomana waMwari. Injodzi zhinji dzinoitika mukati memugwagwa Jehovha, asi kana muinesu Mwanakomana waMwari hatitye, nekuti tinoziva kuti tina Mwari akatichengetedza Jehovha. Ndanamata nekusingaperi Jehovha, ndichidzorera mbiri nengoni kwamuri ndichiti amen.
ndobva ndagara muhospital machiremba bva vatige timboona kuti chii chikuitika. Zvakabva zvatotanga kuchinja kala, makumbo akatanga kuchinja kala nezvigunwe izvozvo kutena kunoita black. Zvadaro vakamboti maybe kuda semunaita miscarriage pamwe ropa ishoma, ngatimbomira tione kuti zvichaita sei. Hazvina kumira, urwere hwakatoramba huchitokura kuenda kumberi. Ndobva kuti since zvinhu zvikuitika izvo asatambozviona kubva tichikura kuti munhu angachinja maoko nemakumbo kudai so. Baba venyu papa nandine murume wangu nana tete vangu, baba venyu vari kupi? Ndobva ndati baba variko kumusha. Zvikanzi tokumbira kutaura navo vauye vaone chiitiko izvo zvisati tamboita sei tamboona zvakadai. Manesi aidaro zvishuwa baba wangu akafonerwa. Zvikanzi ndimi wakanyemba here nanesi incharge wepaMondarweni. Zvakanzi tokumbira musvike kuno muone chiitiko chikiitika pamwana wenyu anoti tisati tambozviona. Mudecide kuti munokwanisa kufamba naye here kana kuti tomutransfer ukwanisa enda kukaranda. Baba wangu akaramba vakati kwandiuye ngazvionereko kune murume wake. Svika tikagara paDarwin 1 week, baba vachiramba chete kuuya, havana kubvuma kuuya. Murume wangu ndobazoti rege ndite kuenda kunovatora. Ndobva vatora baba, ndobva kuDarwin kwanga ndiri. Ndobva wangosvika ndati baba onai zvandiri. Zvakanzi zvakangooma haupore. Ndikati wai mukuti hazvipore? Zvikanzi zvakangooma izvi, saka wafunga kuita sei? Ndakati pari zvino ndatonzwa totomira kunzwa kwamuri kuti tirorongei. Zvikanzi hameno chero zvaunongoita nemurume wako. Ndikati tafunga kuti tiende kuchipatara. Zvikanzi nyange ukaenda ukasvika kwamuda kuende koko zvinopera here? Ndikati hatisive kungoedzawo kuti tione kuti ndobatsirika sei. Zvikanzi endai tione kuti muchazvipedza here. Ndipo takayapa taenda kukaranda. Ndasvika kukaranda vakaedza kuita matesti ese kuti waone kuti chirwere rudzii.
vakati hatisi kuziva kuti chirwere rudzii. Ndobva vandiwedzera ropa vaifungira kuti hanzi inonzi gangrene here, inokonzerekwa nekushomeka kweropa mumuviri. Pandakawedzerwa ropa vakati haisi gangrene, kusi dai yange iri gangrene zvaifana kurwadza zvichirwadza muchichema purasi zvichitokwira nokukasira. Ndakabuda mukaranda ndakadzoka ndakagara nenge mwedzi wese kunoku Kumba. Tauya kunoku Kumba, hanzvadzi dzangu vakamboti tifambei tione kuti chii, asi baba vairamba kufamba. Vaiti anenge aenda unofamba naye achasangana nazvo zvaanoita. Saka vazouya nini ndinosvikira pano pamba. Ndakasvikira kumusha kunoko kwaberekwa amai vangu, nekuti panapa baba vakaisa chichemo kuna sekuru vakati hazvitoti mwana asvikire pano nemhaka yekuti ndina mukadzi hana anomuchengeta. Kumusha kwaamai kwaiva naambuya. Ndasvikira ikoko kune mapostori vakauyawo. Baba vangu vakauya nehanzvadzi dzangu vakasvika. Baba vakanzi nemapostori akauya ebaba, ndimakanokora kaimi mwana wenyu tsoka. Baba vana kuramba vakati zvishuwa ndinakamunokora tsoka. Vakanzi ndachikumbirawo kuti muende unonokora dhaga. Pamakamunokora tsoka tigona kusunungura mwana. Vatopiwa bhaiki ipapo, vatotagurwa nebhaiki vauya kuno Kumba. Saka vari kunzi vasvika kuno kwakasvika unonokora dhaga riye. Panova pasiripo pavakandinokorera tsoka iye. Vakandinokora tsoka pandakaya kurufu muna January last year, pakashaya mukadzi wavo mudiki vanova mainini vane vana vari panapa. Pandakaya kurufu ipapo ndipo vakandinokora tsoka iyoyo. Zvadaro vakabva vanzi nemupostori, uye baba manokora mwana wenyu, manokora dhaga pasiripo, asi chandoda kukuudzai ndechekuti Mwari zvavanoita imi muri kutoti makapedza mukumirira zuva rerufu rwake, asi muchafa muchiita sei? Muchimusiya. Vatomboda kunetsana nehanzvadzi dzangu vada kurova baba, vati aiwa vasei vakadaro, nekuti Mwari vachangoita kuda kwavo vega. Zvishuwa hanzvadzi dzangu dzakadzoka. Vadzoka ndipo vakabva vati baba toita sei nasisi, une dambudziko rokukura. Baba vakabva vatoti anoenda ikoko, ndiri kunzwa munhu anotaenda ikoko kunomuona. Zvishuwa ndakasara ndakagara kwana mbuya. Anasisi vangu vanokwaba mukuru ndovaikwanisa kuuya kuzondiona. Hanzvadzi dzangu vaitita zvokutonzvinga baba kuti vakwanise kuita sei kundiona, kuzi vanga vasingade kana mukunzwa munhu anonzi andibatsira. Even nyangwe munhu anenge ada kuratidza kana rubatsiro kwandiri aigona kutosangana nechimwe chinhu. Pane hanzvadzi yangu mumwe akamboda kuuya unondibatsira ndiri kukaranda kuti ndikwanise kubuda muchipatara, ndashairwa mari, ndabuditswa, ndashairwa mari kuti ndibude. Akafirwa nenguruve, akaitakura achienda unoitengesa, ndobva ashaya mari yekuti auye kukaranda. Sisi vangu ivava vakada kunditakura kuti ndiende kukaranda, vachiti situation yavo ava iyi haichada kuti tingoramba takagara zvina nako damburizva kumakumbo yacho kozi maronda yachaita. Sisi vangu vakaoneka futi panga paine mari yacho yavada kutakura, yavada kunditakura kuti ndiende kukaranda. Pakangotangira moto ipapo panga pane mari yese yakatsva. Saka even munhu haigona kuda kundibatsira kana kuti ada kuuya unonditora nemota kuti agone kufamba neni, mota yaidzima. Ipapo dambudziko harina kumira kukura, dambudziko raingokura chete kusvikira ndakazongotakurwawo nemunhu wemuvhileji kunova kumusha kwana amai ikoko. Akanzwa tsitsi, ndobva audza sekuru vangu kuti mwana uyu makaramba makadaisa anosvika pakuparara makamutarisa. Ndakutongokumbirawo, aitamba nasekuru vangu, ndakutongokumbirawo kuti kana uchikwanisa nditakure mwana uite nene kukaranda. Toona kuti akaenda kukaranda akaitwa operation, dambudziko richamba richikwira here. Ndokutakurwa kwandakaita kudzokera kukaranda. Ndasvika kukaranda ndobva ndakasvika pandaitwa operation. Pandakaitwa operation ndopandakazowanika ndakurarama sezvandiri zvino nhasi. Ndoda kukudzorera kumashure nondanzwa muchitsanangura muchiti miscarriage yakazoita kuti makumbo atange kuchinja kala pamwe chete nemaoko. Kwakanga kuri kutanga kuzvitakura here kana kuti mutori nevamwe vana vamanga muinavo kumashure? Nditori nevamwe vana 3, nhumbu yanga iri yechifu. Saka chitiko ichi chiitika, nanzwa futi muchitsanangura muchiti maiva nemurume wenyu ndiwo wamaitofamba naye. Akazvitambirawo sei achitanga kuona chiitiko ichi, makumbo akuchinja kala pamwe chete nemaoko akuchinja kala? Zvakatomunetsa.
haana kuzvigamuchira. Akatotadza kuzoti chii chaitika, kana even manesi pavakambomutsanangudzira kuti kunogona kuri kushaika kweropa, akatoshamisa kuti ropa rozoshaika raenda kupi. Hazvinhu zvaasina kugamuchira kana kuzvitambira panguva iyoyo. Kusvikira nyangwe pandikazoti toenda kukaranda ipapo, zvigunwe zvikozva zvatooma kuita kunge dombo zvezvokuti nyangwe kutyora waitokwanisa kutyora. Iye anga kungondibvunza achiti kuti uchakwanisa kana kubwacha here kana kubata chimwe chinhu. Ndichiti handifungi kuti ndichakwanisa, kuzvigunwe zvasingakwanisi kana kubata. Saka kubva ipapo akabva atanga kutosatozvigamuchira zvamuchose kana kuswedera mudhuze neni. Anga kuti handisati ndamboona zvakadai, nekuti pataimbofamba tiri kumashure uko, even ipapo anga tiri muhospital, aibuda achienda kunobatsirwa, aingodzoka achinditi tsananguro dzandiri kubata dzakaoma, asi handikwanisi kuenda kunotora baba wako kuti timbofambe nemwana wenyu. Kwese kwandiri kungoenda ndongonzere baba wako akukonzeresa zvipi izvozvo. Saka inini handizivewo, ndakumirira hama dzako kuti ndizodzipinde pamberi dzigone kukubatsira. Asi zvanga zvakaoma sei muchinzwa murume wenyu achizosvika pakugona kutaura kuti mukadzi wangu, hona kufamba kwese kwandiri kuita ndiri kubata vatezvara vangu, makazvitambira sei? Nekuti tese tinotarisira kuti kana kuri kunzi ndaita dambudziko randiwana, ringava rekuroiwa kana kuti mamwewo matambudziko akonzereswa nemunhu, handizvitarisire kubva kuna baba vangu kana kuti kune hama dzangu dzepadhuze. Asi mimi Mukwasha azosvika pakugona nekuva munyarikani kukuudzai kuti mukadzi wangu, pese pandiri kufamba ndiri kubata baba wako, makazvitambira sei? Inini hazvina kuti jekera ipapo. Pakutanga ndakatomboti uyu sei ari kubva adaro, kusvika pakutaura mashoko iye achitaura kuna baba vangu, hazvina kundiitira zvakanaka. Ndanzwa futi kuti mazofamba muprofita wamakaenda akasvika pakutsanangura kuti baba vako ndivo vakakunokora tsoka. Makambokwanisa here kugarisana navo muchitarisana muchivabvunza kuti nai baba, tsoka dzangu pamakadzinokora chinangwa chaiva chei, uye muri kunzwa sei makanditarisa nechimiro chandaanacho, makumbo angu ayelo, zvigunwe ndizvozvo, uyezve sekutsanangura kwamutaura kuti handisisina chandiri kunzwa muzvigunwe, mukatoda kutyora izvezvi chinototyoka. Ndakavatsanangurira kudaro kuti asi chandakanyanya kutadza chii, vaitondituka vakatosvika pakutobudisa muromo kuti ini ndakaromba 1980, wanzwa here? Pandakaromba 1980 iwe wangu wazvarwa here iwewe, kuti uzoti ini ndinda kukuwadza nhasi. Ndikati ingawani pakataura mupostori uye kuti mimi ndimakandinokora tsoka makabvuma. Zvikanzi ndikutomuda itondinyepera uye ndina basa nazvo, handizvizive zvo ndezvako nemurume wako, hamina kwamakaromba. Mishonga yenyu ndiyakukuwadza iyoyo. Ndakatosvika pakuchema ndikati baba, kana pane chandakatadza ndiregerereiwo. Even mhosva yacho chida kuripa munondiudza zvenyu kuti muda kuripwa nei. Baba wangoburitsa muromo wekuti murume wako hasitapedza kundipa pfuma yangu. Ndikati kana iri pfuma inotsvagwa zvayo ndiyo yandakuwarira here? Vakabva vandipindura wakuwarira musha. Ndikati dzozoti shone kuti ndakuwarira musha yairevei. Nguva zhinji ndaitoti kana ndakavaona ndaisakwanisa kana kuti nditarisane navo, kosi ndaingokwanisa kungochema chete ndichiti asava ndinzwirewo tsitsi here nekutambudzika kwandiri kuita. Asi vairatidza kuti vanga vasitangana tsitsi kana kuratidza kurwadziwa. Even pavaiuya kuzondiona ipapo, pavaiti vauya kuzondiona kwambuya, vaingoti vakasvika vaibvunza gogo kuti ari sei murwere wenyu. Inini vangu vasingaite nguva yekundibvunza kuti muri kunzwa sei, zviri sei. Even maronda angu anga ndinawo iwawo makumbo, vaiti vakanzi imbomaonai kamaronda muona kuti andorapwa nei, vaiti ndikumaziva zvaari, handidi kumaona. Ndozvavaipindura. Ko muchipatara pavakabuditsa muromo wekuti izvo hongu mungaita henyu zvamuringaita izvizvi, asi iwewe haupore, makazvigamuchira sei? Handina kuzvigamuchira. Panguva yacho iye ndaitongotiwo kutaura nasingandombogutsikana kuti zveshuwa dambudziko rangu richatosvika pakutogurwa makumbo. Ndanditori nehanzvadzi yangu uyu anosiyira inini, ndiwanga ndinaye, akatochema vachitaura mashoko iwayo. But handinozvigamuchira semunhu airwara. Panguva yacho iye ndaitongoti pamwe kuda kutaura ndisingazivi kuti kutotaura kwavari kuita vari kutorevesa. Pese pamanga muchitsanangura kwekutanga ndanga ndichinzwa muchitsanangura muchibuditsa kuti murume wenyu aivapo. Iko zvino ari kupi? Dambudziko here pane zvaari kuita here kuti abatsire padambudziko here? Murume wangu ndingangoti pandakatransferiwa kubva kuMondarweni nchienda kukaranda ipapo,
akamboti mirei kuyozondiona aingoti handina mari. Then ndazobuda kubva kukaranda ndichiuya kwana gogo. Akauya kamwe chete ndopa akauya. Achingotiti handina mari but onere yandanga ndakutozviita munhu uyo anga akutoti nezvemukadzi uyu handichada, akatosvika pakutotaura kuti akatondiudza kutoti inini even kana wakanzi wapora handikwanisi kugara newe nekuti uroyi hwekupa kwenyu handishamisa. Ndakati ungabva wadaro here, unokwanisa kungondibatsirawo apa nadzinza asina uroyi but munhu uratidza kuti anga asisitori neye kana neni. Nyangwe pandakamuti ona urwere hwangu zvahwave ndakumbira nditsvagirawo mari ini ndigona kuenda kukaranda zvangu ndidamburwe makumbo. Ndopa akabva atoshayikira futi, anga sasatomboya kana kundiona even ndiri kukaranda nditi operation kusvika nanhasi uno. Handifonere kana kuuyawo kundibvunza kuti ndiri sei, haaite izvozvo. Ko ivo baba vanovati zvara vake pavaibuditsa mashoko ekuti mukwasha wangu haana chaakandibvisira, imimi semwana makambowana here mukana wekuvabvunza kuti nhai baba, kana mandiremadza imimi mukwasha wenyu achaona here zvakamukoshera kuti abvise pfuma, kana kuti muri kutongondirwadzisa inini panyama yangu asi zvisina ndingati pushi yazvinopa futi kumukwasha kuti anga achibvisa mari? Ivo vakataura kuti pauchafa, paunenge wafa ipapo ndopa achaona tohana kungwara. Kurewo tinofunga vanga vakatarisirawo kuti inini ndichinge kana nchinge ndafa ndopoomesera mukwasha kuti ndakuda pfuma yangu yese yakasara ativige munhu. Kozi pandakaenda kukaranda ipapo ndichibva mumondarweni vari kunzi vakaudza murume wangu ende akandiudza kuti saka mukadzi wenyu zvaari kuenda kukaranda kana achingabva kukaranda achasvikira kupi. Akati mashoko yandabvunzwa naatezvara yandiremera kuti vanonyatsozoti iwe uri mukadzi wangu nemusha wako asi vanondibvunza kuti ko kana achingabva kukaranda achasvikira kupi. Zvinhu zviri kutondiremera kuti ndiri kutadza kuzoti vari kuedza kutaura kuti kudii. Saka kubva paitika chiitiko ichocho icho nanhasi haana kuzombobvira kuteera iyo kana kuedza ukuya nekunana sekuru ava kuti ngonzwawo kuti mukadzi wake ari sei? Haana kusvika nanhasi haana. Akakusiyai nemhuri yakakura sei? Ndine vana 3 naye, vasikana, musikana wekutanga ne10 years, wechi2 ane 7 nane 4 years. Pari kuenda kuchikoro? Havasi kuenda kuchikoro. Chikonzero chii? Chikonzero chiripo ndechekuti mari, iye ari kuti mari handina yekuti vana vagone kuenda kuchikoro. Asi aisitombosishayawo here mari kana kuti tingati ava maune ekuti achada chekuita nemi kana kuti? Mari aimboishaya zvakapa, asi kuzoti kushaya here semunhu wandisiri kugara naye, kuti kushaya here kana kuti haasi kungoda wake. Mubvunzo wangu chandoda kuedza kubudisa ndechekuti vana vaisimbotadza here kuenda kuchikoro kana kuti ndokwaakutotanga ikoko kune zvaakuzoitika? Vana kuchikoro apo pese vaienda. Ipapo one dambudziko iroriwo rekuti taikwanisa kubatsira vana tichishanda kuti vanhu vagone kuenda kuchikoro, asi nekuda kwokuti inini handichakwanisa kana kushanda kana kuita sei, ufunga zvinenge zvaakutoremawo kusedi kwakewo. Ndanzopa manga muchitsanangura muchiti makatouya kuno kugore rapera kunhamo. Izvi zvava nenguva yakareba sei kubva pamakazorwara muchizosvika pakunzi chataona chiri chinoita ndechekuti tikudamburei makumbo nezvigunwe zvacho choro zviri kuzvimba. Mararama nedambudziko iri kwenguva yakareba sei? Ndingangoti ndakabva kuno kunhamo muna January last year, February, March ndopandakatanga kurwara. Asi dambudziko rokuzozvimba zvakaitika muna September, October ndakazodamburwa muna November. Semunhukadzi ndoziva kuti makanga majaira kuzviitira mabasa enyu muchibata chino nechino kuti imimi wacho mugone kuzvichengeta pamwe chete nemhuri pamwe chete nemusha wenyu. Matambudziko azouya kupfurikidza nedambudziko rakakuwira iri kuti makazosvika pakunzi rega tingodambura makumbo nemaoko acho ari kuramba achizvimba achichinja kala. Zvii zvashanduka kubva pamanga musati mawirwa nedambudziko? Zvinhu zvakaoma zvekuti zvakaoma
nekuti even nyangwe ndakagara pamba panapa ndakaona vana vangu ndinoshungurudzika zvakanyanya kuti asi chandikuraramira panyika chii handachachakwanisa kana kuita. Ndinombovavarirawo kuda kuti ndipinde even mumunda, asi ndichibva mumunda imomo handirare ndichirwadziwa nemabvi kupfugama. Even ndikada kuvavarira kuti ndisukewo maplates, zvinhu zvakangooma. Ndinotombosvika dzimwe nguva dzokuti asi Mwari ndichasvika rini ndichirarama upenyu hwandikurarama. Vana chaivo chaivo vanogona kumuka vachindichemera, mama tine nzara tikuda kudya, but action yekuti ndikwanise kuita yekuti vana vangu vakwanise kudya handikwanisi. Ndinongoperera nguva zhinji ndotonyaradzwa nevana vangu ivavo. Vakanditi mama tine nzara, ndotanga kuchemawo. Ndoti asi kamboda kuti ndiitewo sei, handina chandokwanisa kuita. Kana kufamba chaiko chaiko handikwanisi kuti ndiendewo kana panext door apo kuti ndisirewo upfu. Zvimwe zvachona pane zvimwe zvokuti wakasvika iwe munhu mukuru wega unonzwisiswa pane kutumwa mwana. Saka zvinhu zvakaoma kurarama nehurema. Zvakaoma, hazvijairiki, zvakawanda. Zvimwe chandikwanisa kana kutozvitsanangura, zviri kutondinetsa zvizhinji zvokuti dzimwe nguva ndotozombofunga kuti asi chandikuraramira panyika chii. Even vana ndovanonyanya kundishungurudza vana, nokuti ndaikwanisa kushandira vana vangu vanga vasina chavaishaya kuchikoro vaienda, kupfeka, kudya vaidya zvavanoda. Saka zvinhu zviri kundishungurudza. Ndakatarisa pamusha panapa ndiri kuona ndimi matoita munhu mukuru. Mune mumwe here mumwe munhu anokutarisai toti pamwe zvichida vana avapo vanogona kunge variwo vanogona kunge vachimbokubatsirai? Takatarisana nezvinhu zvakaita kunge kubika, kuwacha, muri kuzvifambisa sei pamusha panapa? Vana vakatongobuda hapana mumwe munhu mukuru anokwanisa kundibatsira, asi kuti ndinotovavarira kuti ndigonawo kuitawo zvandinogona izvozvo. Hapana mumwe nditori munhu mukuru panapa. Vamwe samukuona vamwe wacho vana vangu dzimwe dzoriwo nherera dzakasiyiwa nababa ivo naamai avo vakafa muna January. Saka upenyu hwatikurarama panapa upenyu hwakaoma, ende handizivi kuti tichararama sei. Zvinenge zvinhu zvinondishungurudza kuti vana ivava chaivo vakasiyiwa nababa vangu ivava. Uyu mumwe musikana uyu haatoendawo chikoro, vamwe vachipa pakutongoendawo chikoro kana mabhuku ekunyorera chaicho havana. Zvinhu zvakatongooma upenyu hwatikurarama pano, nzara chaiyo, togona kutoswera tisina kana chatadya nekuti kushayika kwakaitawo baba papasinawo kana chikafu. Kusvika pari zvino hapana kana chikafu chekuti tokwanisa kurarama nevana. Vana vacho vari pano vese vana vadiki, hapana anokwanisa kana kutsvaga. Satakatarisana toti nezuva ranhasi chairo, pane zvamanga mambowana here kuti mubatsirikane maererano nekuti vana vadye uye vaswerewo vaine chekubata? Pane here chamanga muinacho kuti munoti vana vambodya chakati, tambodyawo chakati? Makuseni tangobika porridge, ndoratabika nekuti upfu hwacho hutori hushoma zvokuti takati tibike sadza zvinoita kuti uchoti upfu hushoma iwo hwatawana ihwo hwakakasira kupera, hatichiti zvakanaka. Saka tinongokwanisa kubikawo porridge toswera nevana tozowanawo sadza kadiki diki manheru. Ndiri kuona zuva ratodoka, muri kunditsanangurira kuti matoswerera porridge iroro, hapana chimwe chamazombokwanisa kuwana kuti mudye? Aiwa, hapana. Saka hapana here kana dzimwe hamawo dzemudhuze dzinokwanisawo kukubatsiraiwo zvichida pamwe nekukubatsirai nekubika nemamwe mabasa amunenge muchida kuita pamusha? Pari zvino handisi kuziva kuti nyaya yekuti zhizha here vanhu vari kumhanyisana nezveumaminda, asi pari zvino izvi hapana. Ndanzwa muchiti izvo mune venyu vana nevakasiyiwa nababa, vese vana ava vangani? Vangu vana ndine 3, vakasiyiwa nababa 3, vanobva vaita 6. Zvinhu zvakaoma. Ndofunga mumwe mubvunzo wandingabvunza ndewekuti munonzwa sei maererano nekuti izvonizvo baba vachitaura nemuromo wavo ndivo vakakusiyirai dambudziko iriri. Nhasi uno futi vakusiyai nerimwe dambudziko, muruda kutarisa vana, muruda kuzvichengetawo imimi, asi mane kukwara kwamakaita. Munonzwa sei maererano nababa? Kuri kunzi kana vaigona kana kudzoka nhasi, mashoko amaida kuvaudza ndeekuti chii? Inonzwa kurwadziwa zvakanyanya,
mumwoyo mangu kana shungu dzinondibata, asi ndinozongozviti Mwari ndiye anoziva. Ndovakatendera kuti ndive zvandiri, nyangwe dai vaigona kudzoka, dai vabvunza mubvunzo kuti asi nhai baba, zvinondiremera. Ndinonzwa shungu dzakanyanya, even nyangwe panga ndiri panapa pamba vasati vashaika, ndaiti ndakavaona ndanga ndisingade kana kutarisana navo, ndainzwa shungu dzakanyanya zvokuti rimwe zuva ndakatombofunga kuti dai vairara mimba yeuswa ndaida kuvapisira mumba. Pfungwa idzo dzakambondibata nekurwadziwa, nekuti mamwe mashoko yandirwadza ndeyekuti vaitaura mashoko anorwadza, vachitonditi vachitoti vakabvunzwa nevanhu kuti ari sei mwana wenyu, vanobva vati ndozvinoita urombwa zvamene kubata kwaakaita mushonga nemurume wake. Saka mashoko iye aindirwadza kuti asi ivo vanotoziva kuti ndovakakonzeresa kuti ndidai so, utaura kuti mashoko anorwadza anorema pamusoro pangu, zvaindirwadza zvisingaite, zvokuti ndaitombofunga kuti dai ndaikwanisa kufamba kana demo chaivo kwanisa kuvatema. Vachitsanangura ivo vachitaura kuti hanzi ndakaromba 1980, unofunga kuti ungandiita sei? Hamuna here kuvabvunza kuti imimi baba mairomberei? Nekuti ndakatarisa pamusha panapa, hapazi pamusha pekuti tingati vanga vaine mari zvakanyanyisa, kana kuti vakaromberei zvakazoita kuti vakusiyire matambudziko aripo nhasi. Baba vangu chaivo vaitotyisa, even mashoko chaicho kuti utaure navo mashoko ekutosvika pakuvadaro, vaityisa. Kozi vaita kuti vaitotaura kuti nini handigoneki, nini handitomboda. Ende vaitoti chero munhu akatoda vaitoti kana uda kuti uwirirane neni swedera mudhuze mangu uite zvese zvandoda, kwete zvokuti iwe unongotondimaka, wakatomaka inini hauna zvaunongochiita. Even dhera vakafa pavainetsana nehanzvadzi yangu iyoyo, vakatoburitsa muromo kuti ini handigoneki, chero makaenda kuti maprofita twenyu tupitwa munoenzana, ini handimbogoneka, handisi munhu wekutamba naye. Pavakaromba pachepo pavaitira kuti ndakaromba, inini ndichiri kukura nsandarorwa, pane pavakambotaura zvemushonga yavo iyoyo, vakataura vachiti ndakabirwa, ndopandakaenda kuChipinge unotora mushonga. Asi ipapa pakaya muprofita wacho iye vakazoburitsa kuti muromo kuti inini ndakatora mushonga wangu wekuti pamba pangu pasasvike muroyi. Pamba pangu paisviti pakasvika muroyi, aiona riri dziva remvura. Even panga ndiri kubasa kuugadhi koko, mushonga wandakatora inini ndokuti kana mbavha dzakauya dzaisandiona semunhu, dzaindiona kunge mhuka, kunge shumba. Ndozira yandaita vachitsanangura mushonga yavo iyoyo yavaiti yanga vakaromba iyoyo. Saka mushonga yavo iyoyo yaitoita kutoti vatyiwe zvakanyanya, even nevana wahanzvadzi dzangu idzodzi. Hapana kana mwana, even vana wokwaba mukuru wokwaba munini. Ndofunga baba vangu ndovanga vasara vari 1 mukomana mumba mavo. Anaba mukuru vakashaika, vana vavo chaivo vaitotya kuvatya baba ivava nezvavaiita. Saka nyangwe kurwara kwangu chaiko chaiko, vana vavo hanzvadzi dzinova hanzvadzi dzangu aida kusimudza musoro kuti agone kufamba nendigone kubatsirika. Aitodzonzi wacho yeye aida kusimudza musoro da kukuona zvandokuita. Saka munhu aityisa. Ende vaitotaura zvezvokuti vaisataura zvokutotaura kana vaitonyatsa kutotaura vachinyatsoratidza kuti munhu akasimba. Even nyangwe makaronga zvamunenge maronga kuti toda kudai, hapana chaibudirira zvese vaizviziva. Vaigona kutoya chiruyeuka pandairwara ipa pane mumwe mukadzi akauya kuMozambique aitengesa fishi, ndobva atondodza akatonditi dambudziko renyiri makauya kwakati nhamba dzangu idzi, munosvika munobatsirika, kana ari munhu akazviita izvi zvinongodzoserwa. Vanga vane 1 week vasati vambondiona tichironga nyaya iyoyo, tichiti takawana mari tinokwanisa enda kupi ikoko. Mangwana acho akatosvika vachitaura nezvi, vachitaura kuti mutoronga kuenda kuMozambique hakuna anozvigona izvi. Ndakatadza kuzoti avaudza ndiani, asi pataitaura vanga vasipo. Saka vanga vane mushonga wanga wakashata zvokuti vaitoti chero makaronga zvamunenge maronga vasipo kana vakataura vaitozviziva. Ndoda kuuya futi pane chimwe chinhu chandanzwa muchitsanangura chandishamisa, kuti sisi venyu imimi vakaunganidza mari vakati munenge nagadzirira ndoda kuuya ndichikutora ndichienda newe kuti unobatsirwa, asi mati mari payanga iri yakatsva. Munganditsanangura zvakafamba sei ipapo? Sisi vanga vasipo vaenda kurufu, vatosiya dhori mumba mavo rakatokiwa. Vachidzoka kubva kurufu ikoko
vakatofonerwa vari ikoko. Mwana akangoona chiutsi chichibuda mumba, mwana anga aripo, mwana wasisi wangu akatoona chiutsi chichitobuda mumba imomo, ndobva atomhanya bva anopasa dhobha apinda, ndobva atoona mumba muchibvira. Mari iyoyo vanga vakaisa pasofa, sofa iroro ndo rakabvira, nga iri musofa, sofa iroro ndo rakabvira. Asi zvimwe zvinhu mumba imomo makangotsva zvimwe zvinhu, hembe, papango nembe dzakanaka dzekufambisa, nepapa nemari iyoyo nesofa iroro ndo rakatsva. Asi zvimwe zvinhu mumba zvakatosara, moto bva udzimura. Saka pavakashayika ipapa vakaenda kunozvitaura kumasawira avo. Vakanoti chii kumasawira? Vakatotaura vakatoti ndindakazviita. Kutsva kwemba here kana kuti zvese kubva kurwara nemamwe matambudziko amuri kusangana nawo semuri? Matambudziko nekutsva zvese zvataisangana nazvo vaiti ndinenge ndizviita. Kuurombwa hwaitaura hwenyu imimi nemurume wenyu wakanga hwaenda kupi pavanga vakuchiudza masawira avo kuti aiwo zvese zviri kuitika izvi ndini? Vanga vakutongoona kutoti zviri nani, ndinofunga vanga vakuzoti wada kufa, zviri nani ndireurure ndiende ndifambe zvakanaka. Saka nhasi unoyu rubatsiro rwamunoda kubatsirwa naro nemhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Ndi rubatsiro rwarutokumbira kumhuri yeZimbabwe panhau yevana vandinova ndinavo, vana vandakasiyirwa nababa ivavo nevana vangu ivavo kuti vagone kuenda kuchikoro. Even nechikafu chaicho chiri kutitambudza, tiri kutambudzika panhau yechikafu, gore rino rakangooma. Even ini ndinofungira kuti pamwe ndakaonawo maartificial legs aya ndinogona kusumukawo ndichibatawo apo neapo. Even zvakafanana panapa, mwana anova ndiye munin'ina wangu, ndiye anoita basa rese. Dzimwe dzenguva ndosvika pakurwadziwa kuti asi dai ndine makumbo ndaigona kufambawo kana kuenda uku ndichidai. Nyangwe zvangu usiri kufamba kwemakumbo angu zvinhu zvinondishungurudza. Saka ndozvanga chikumbiro izvozvo ndindakwanisawo kuwana makumbo iwayo nechikafu nekubatsirwa pavanewo kuti vagone kuenda kuchikoro. Pamwe vanogona kuzondichengetawo ini pane ramangwana. Kana even dena ndawana mari yekuti ndokwanisa kana kuhodha ndiri panopamba ndichitengesawo. Zvimwe zvinhu zvandinofunga izvozvo zvinogona kuita kuti mhuri igone kurarama zvakanaka. Ndakatarisa manga muchitaura mamwe mabasa epamba. Chimwe chinhu chandanoda kunzwisa ndechekuti pamuri kutaura kuti muri kuedza kuenda kumunda kana kuti muri kuedza kuwacha, ndakatarisa maronda amakasarwa nawo sisikesi anenge asati anyatsooma. Hamuzi futi makakasika here? Nekuti ndoziva panoparetwa vana chiremba vanogona kutaura kuti handidi kuti uite chakati nechakati nechakati nguva yakati isati yasvika. Hamuzi here makakasika kutanga kuita mabasa kuburikidza nedambudziko rakakuwirai? Kukasira ndikakasira, but nyaya iripo ndeyekuti unenge dzinenge dziri shungu, nyaya yekuti anokwanisa kuzviita wacho hapatorina. Saka zvinhu zvavangotege ndivavarira vana vanogona kumuka vachipinda mumunda, vanogona kubuda imomo kuma9 kana kuma10, maplates anenge asati asukwa. Ndotege ndifanira kungosukawo maplates. Kuti ndingoramba ndakangogara ndakangorara zvinhu zvandisiri kujaira zvekutondinetsa semunhu anga akajaira kuita se kuzviitira basa. Saka ndopamwe pokuti dzimwe nguva ndogona ndakadaro ipapo handizomborara nekurwadziwa. Nenda kunzwa kurwadziwa zvakanyanya neoperation iyoyi. Asi chekuita hapana. Ndichiteerera mati vakasiya vaudza ana Sawira. Pazvinhu zvavakaudza ana Sawira pane zvimwe here zvingava zvakazowanika kana kuti zvakazobuda mushure mekunge baba vatsakatika? Pane zvimwe zvinhu zvakawanikwa kumba kwavo, kubedroom kwavo ikoko nemasawira pavaibvisa mbatya dzavo kuti dzigovewo. Ini hangu handokwanisa kuzviona, kozi handokwanisa kana kutoenda ikoko. Even parufu pacho handangangobatikana, handokwanisa kana kusvikana pakagoyiwa hembe dzavo. Sindakatozongoita zvokunzwa kuti une zvimwe zvinhu zvaonekwa nemasawira. Muchinzwa imimi zvinhu izvi zvichitsanangurwa zvainzi zviine zvinhu izvi? Zvaingonzi mishonga nezvimwe zvinhu, handizivi kuti zvinhu rudzii. Handauzi ina handite kana shungu yekuzvibvunza kuzi zvinhu zvinotondishungurudza. Muri yeZimbabwe ndovimba manzwa kutsanangura kwasisikesi vatakasangana nawo mushure mekunge tanzwa nyaya kudotito yekuti baba
varwisana nemwana vakadonha vakashaya. Saka mushure mekunge taona chiitiko chakanga chaitika, takazoona futi kuti tabva hedu pamusha apa, asi pane rimwe dambudziko. Sisi kesi vanoda rubatsiro. Munhu aitombozvifambira akazvarwa mitezo yake yese yakanaka, asi vakazosvika pakunzi nana chiremba chataona chiricho chafanira iko zvino kuti tikudambure maoko pamwe chete nemakumbo, vachibva vasarwa nedambudziko. Zvinoitawo Mwari kutonga kwake, hatizive pfungwa dzaMwari kuti dzinenge dzakaita sei. Mushure mechiitiko ichi, baba vachishaya, vasara futi nenherera dzakasiyiwa nababa pamwe chete nevana vavo vavakasiyiwa futi nemurume kuburikidza medambudziko iri. Vauya kwamuri mhuri yeZimbabwe vari kutsvaga rubatsiro kuti kune vanokwanisa kundiwanirawo ma-artificial legs, kana kuti vanokwanisa even chikafu kana nemari chaiyo kuti vana vaende kuchikoro. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, handina chimwe chandinokwanisa kuita kuburikidza nedambudziko rakandiwira. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.